Nhasi tauya takakubatirai nhau inotyisa isiri kunzwisisika kuti zviri kufamba sei. Nhau yemumwe mudzimai wekuEpworth uku anoti iye mwana wake ane 7 years akutobuda mazamu acho achimbodhisappear. Uye zvakare ari kuti pane zvakamboitika kumashure uku mwana uyu achiri mucheche. Hatisida kuti tipedze nguva, regai tipinde muvhidhiyo tinzwe mukadzi uyu achizvitaurira ega kuti chii chiri kuitika. Parurimi rweNdebele mazuva ano ndofamba naEsther. Esther, vachele. Sawubonani sihlobo zami. Namhla sile ndaba evela e-Epworth eyomunye umfazi okhuluma ukuthi umntwana wakhe ukhula ama-breast esasemncane njalo ayenza enyamalala ama-breast angikhona. So kasingeneni kundaba sizwe ukuthi uthini kwaqala kanjani. Makadi henyu muri eZimbabwe. Inini ndinoitwa Priska Daus. Ndinogara kuEpworth. Ndine dambudziko randakasangana naro 2018 muna December. Ndakarohwa nemapurisa veSupport neveCID drug kuEpworth paMunyuki. Ndaiva ndakabereka mwana, pavakarova mwana akabva adonha kumusana akaenda pasi. Aenda pasi mwana akagwinya. Ndobva pazobva mwe kugonga uri padhuze nepandakaroorwa pamba nechechi yange iripo. Vakatanga kuti mwana first aid vachimudira mvura vachimudini, asi mwana anga kutogomera. Ndobva ndatakurwa ndaenda paEpworth Police. Epworth Police yakaramba kundinyora tsamba ndiende kuhospital. Vakati hatisirisu tine operation. Vanhu vane operation vanhu kubva kuCentral, saka endai kuCentral. Ndaenda kuCentral ndakaperekedzwa navanhu vakukwanisa kundiperekedza vandibatira mwana bhozi inini ndakwara kugotsi. Ndasvika paCentral ndichinyorwa matsamba ekuti ndiende kuhospital. Vaiva vanga vari kuoperation kuEpworth vakabva vasvika vari gurupu vanga vakawanda Support CID drug vamwe handitozivi kuti ndevechii. Wabva wati onai sister vaiva tarova varapa. Ndobva wasiya mumwe muCID 1 zvikanzi kana wapedza zvauri kuita sister vatiri kuwada ngatidzikei, vachiudza mupurisa aindinyorera tsamba ndinoende kuhospital. Mupurisa waibva atonzi imbomira nyora tsamba timbovatora tine nawo. Ndikabva ndaendeswa kuCID drug pasi. Ndasvika ikoko vatanga kundibvunza kuti akuti uyai kunoku ndiani. Ndikati Epworth Police ati hatisi tandiri paoperation iCentral ndosaka ndauya pano. Inini nemwana takwara. Ndoda kuenda kuhospital kuti tiite sei tibatsirike, une mwana asi kugona kuuya mwangogomera. Vasvika kwakabva vanditorera mafoni vandisa murumu mamune vamwe vasungwa ndizoti vasungwa vangu vari imomo. Ndagara vabva vazoti ava ngavabude vaiswe mavo vega. Vandaiswa mangu ndega. Ndofunga foni yangu yakabva yatsemuka ipapo vakandirova. Kwakumasikati pakabva pazobva vazondinzwa kuti uyai kunobva ndakabva ndatorwa. Bva pauya mukuru weCID neweSupport wochitira ngezoti anga rwe department ripi. Wabva wati tisita kudenzai tine urombo nezvaitika zvinowanikwa mukurarama. Saka isu zvatakuita takuenda nemi kuprivate. Munorapwa chi kuprivate. Saka pandakanetsana nepekuti inini ndakaramba ndasinorapwa kuprivate ndakurapwa kugovernment. Zvansaka tigone kukuita sei kukubatsirai. Dzokerai muchibva ndadzokera vaiva vakabva vazoenda. Kwakumanheru bva vati choita sei nemunhu uyu. Zvikanzi aramba kurapwa kuprivate. Pane mukadzi anga ariko akataura nechiNdebele. Zvikanzi ngomudza kuti anga achituka vakuru. Movha mamvura dhoketi. Munhu akanzi andinyorere dhoketi aitotanga jutu kwanga kumanheru. Hama dzangu dzese apana izoti ndiri kubvunza ndiri kuCID pasuko. Uye avangoti inini sister chaitika ndachandikuziva ndakunzi wonyora timona ndikusvika izvozvi. Zvizvaitika bva ndandomutsanangura zvikanzi handisipa ndigone kukomenda kana kudaira. Mafingerprints ndikati maoko ndiwo ayaya. Mwana uyu makwadza kuti arege ndisapa. Pana aitotaura kuti dzipfuti tinouraya isu. Tinouraya. Usada kuti tyisidzirai iwe ndandisi kukutyisidzirai. Saka uri urambire kuenda kuprivate. Ndikati naye mari kuprivate handikwanisi. Tiri vanhu takuwara. Kana mandirapisa nhasi achizondirapisa mangwana ndiani. Ndopandikazofremerwa nyaya yonzi ndatuka vakuru. Ndobva ndazoenda kukoti bva ndahwina kesi bva ndaonekwa ndisina mhosva. Asi kubva ipapo 2018 mwana wangu anga ne 2 months. Kusvika izvozvi mwana wangu haana chaanogona kuita. Ndinodyisa, ndinopfekedza pamba, ndinobereka kumusana. Zvese zvaanongoda kuitirwa tinomuitira. Saka inini handichaziva kuti kurohwa kwaita nemapurisa ndokwakakonzeresa here. Kati kwane zvimwewo zvechivanhu zviri kukonzeresa mwana. Izvozvi mwana ndinobereka kumusana 7 years, ndinodyisa, ndinopfekedza mapamba. Ndiwo matambudziko andiri kusangana nawo muri eZimbabwe. Koti ndahwina koti ndakazonzi ndibhadharwe madamages. Vaingoramba nyaya ichidzokera mukoti majistrate achiti munobhadhara munhu uyu nemwana. Until now handachandakabhadharwa zvikangovharana zvakadaro. Asi ndane dambudziko hombe nemwana. Handinyori kuti ndichibereka mwana ne7 years. Ndoda mapamba. Panoda chikafu hadye chikafu chakafanana nechatinodya isusu. Ndo dambudziko randikasangana naro muri eZimbabwe. Alright, tinopanzwa. Kutaura kunoku mune vana vangani? Ndine 4. Ndine 4 vana vasikana vese. Wana wacho ndakamendesa kuZambia ari kuchikoro.
Alright, saka mheno kana ndisina kukanganisa zvangu kutaura kwamaita imimi mati mwana akarohwa ane asati ambokwanisa kugora ndiri. Anga ane 2 months. Paakaenda kwadhokota pane ripoti yakabuda here inorodza kuti maybe pane zvakaitika kana kuti yameno ivo munenge mapa jamba ipapo mapatsenga. Alright. Patakaenda kwadhokota bhozi chekutanga vanga vasati vaziva kuti mwana akaita sei. Pane pakatomboenda kuPretoria achinoonekwa mwana. Vasati vaziva kuti mwana akaita sei. Achidzoka ndipo kanzi makazviona here kuti mwana ane bhonzo rakadini rakatyoka. Ndobva vazoti muno mungadzokorodze kunoitwa futi imwe test. Vatadzokorodza kunoita imwe test kuPismas. Tadzokorodza nda test kuPismas vatati for sure ane bhonzo rakadini rakatyoka. Ikazoonekwa nachiremba wevana kuGomo. Saka anzi ane bhonzo rakatyoka ripahuro apa. Saka pakanzi aitange kuitwa maexercise vekuCRU vakatomboramba kuitisa mwana maexercise vachitati kunoitisa mwana maexercise bhozi ane bhonzo rakadini rakatyoka. But ana chiremba mabhonzo aiti mwana unofanira kutanga maexercise. Saka zvakazogumira papi manje? Hapana, vekuGomo already vakatorambotisa mwana maexercise. Vakangoti chakuise pagroup reFriday kubva 20 bhozi akanzi achitanga maexercise 2021 vachimira kuti bhonzo ridini ripore. Havana mvura uzombondifonera ndakangoenda wakatidzokere kuParirenyata kunorapwa mwana. Alright, andinopanzwa. Mwana uyu zvekurwa isati zvaitika. Pane zvairatidza here kuti mwana uyu ari kurwara kana kuti ameno airatidza kuti mwana ari zvese zviri okay kana kuti pane zvaimboratidza? Hapana kana chairatidza. Mwana zvinhu zvese angatori right kana musi wacho wazorohwa wacho angatori right mwana. Hapana kana chaimboratidza kuti mwana uyu pane zvinganzi zviripo kana zvichanzi zvichaitika. Aitoyamwa zvakanaka kutomugeza kutotamba zvinongoita vamwe vana angangori zviri normal. Ndinopanzwa. Ko pamakazotanga kuona kuti mwana uyu ari kuita zvisiri normal, penge paane nguva yakareba sei abva mukurohwa kwamukutaura imimi? Musi waarohwa mwana, musi wacho iwoyo akabva atadza kutotanga kuyamwa mwana. Aitadza kudhonza mwana aingogomera ndizvaita. Because musi wandakarohwa iri Sunday. Monday vho vanditi mudzoke. Tikuda kuenda nemi kukoti. Because in fact handakuzopataura ipapo. Ndakanzi ndivharirwe masales. Vamwe vacho vho varamba vati komana nyedza muri kuita muda kuvharira munhu masales nemwana akadai. Ko mangwana zvakapfuma zviri zvimwe. Vakazondibuditsa kuma9 dzeusiku. Kunzi chiendei kumba kubviswa kuCentral. Ndo pandakazoenda kumba kuma9. Monday vanga vati ndiuye. Ndakatofoona kuti ndouya here. Zvakanzi aiwa tinokudenzai kana makudi takukudai. Vakazondifonera Tuesday. Vakati uye kuno mufanira kuenda koti. Ndasvika paCentral zvakanzi mapurisa enyu mufanira kuenda navo vatungamira kudhara. Ndobva zvanzi nemumwe aripo ko imi muri kumuti musungwa muri kumutitera kurotondro. Ati musungwa here. Zvanzi kana asvika pagedhi ane vanhu vanoshanda sei vachapinda nawo. For sure akazotanga kundifonera ndamurodhi ndasina daire phone. Ndobva ndazovadaira ndapakona rotondro naRobert Mugabe. For sure vanga vati nimire ndasvika kwanimirira pagedhi masaidi vabva vapinda neni mukati. Vandabvunzwa mheno kurumu kwanditanga kusvika ndikuzive musha uri kuibvuma here. Ndozvakaita ndikati kwete ndinofanira kutsanangura zvakaitika. Ndopa vakadenzwa chinzi Police Central yekuno. Ko imimi musungwa uyu muri kuti mabva naye kupi? Auya ega pano. Muri kumuti musungwa 1. 2. Mata muna imwe aseuza asi kubva maseuza arubva kumba. Imimi muri kuti akatuka imakarohwa munhu makatokwadza munhu zvotoradzika zvega kuti uyu mwana akadi akarohwa. Tazopinda mukoti ndikanzi handikwanise kuenda kuseri kune vasungwa nenhau kuti mwana achiri mudiki. Ndakabva ndapiwa mugadhi zvanzi ndigare naye pamabhenji. Saka ndaidenzwa zitanzi vaiti handipo. Ndopakazobuda chidenzwa zvakanzi ko iwanga uchinzi upo ndikati ingava PP. Ndova nditi ndigare apa zvino ndiende kuseri nemwana. Wabva nditi ko mwana ari kuchema hamugoni kumuyamwisa here. Ndikati haasi kugona kundonza mwana mukaka nokuti urikusvinire mukaka. Ko imimi makaenda sei kumeso kuzvimba dai ndakarohwa zvakanaka neiva vandinaonasi. Ipapo ndinopanzwa. Pane pamunenge musina kujekesa. Maclaims ekunzi makatoka vakuru aya musati maapiwa because mati makazoapiwa matovharirwa nditi maclaims right. Vachimbouya mapurisa vakanga vaine operation yei imimi vakanga makazosvika pakurwa zvinhu zvaita sei yenge iri crossfire here kana kuti mune zvamaipomerwa natsotsanangura ipapapo? Alright. Mazoenda ndagara kuQueensdale. Ndina hanzvadzi yangu yange nebhabha kuEpworth pamunyuki ipapo. Ndine mapiritsi andaimbowana kubva kuZambia. Avangoti sisi ndikurwara nemusoro. Kana mune maZambia mapiritsi amakambopa mbuya uyai mundipo ndanzwa nemusoro. Saka ndangotora pfungwa dzekuti wakanzwa munhu wechiruma chiri ndikurwara nengadini arwara.
ndokuenda kwandikaita kuEpworth. Ndichisvika pabhabha yake zvakanzi haapo, ane mapiritsi apiwa nemwe musoja saka anzi tanga wadya wozoita sei wozonwa. Ndopakauya mapurisa akauya nevamwe vakomana zvikanzi ngatipwanyei bhabha yevana. Ndikati aiwa vasiro varidzi vebhabha, bhabha ndiye hanzvadzi yangu ndakatomumirira. Ndopakutanga kuti atake. Alright. Kana kuti mimi makange makuda kuitawo nharo kana kuti sei chakazopa kuti zvizosvike because mapurisa havazongoti kutanga kuzongoti maramba kutumbwanye bhabha utanga kutorova munhu. I don't think so. Chii chakanatsoitika kana kuti pakaita kuchinjana mashoko kana kuti chii chaizvo? Vamwe vacho vakatobva nekumberi uko vachitorovera windo remba. Vamwe vacho ndokauya nevamwe vakomana pavakati ngatipwanye bhabha icho. Kati aiwa isei varidzi vakomana ava ibhabha yehanzvadzi yangu haapo. Zvandisakanganisa zvatakuita kati aiwa ndingokuudza kuti bhabha isechi yevakomana ndiye hanzvadzi yangu yandakamirira. Ndopakatanga kungoti atake. Pando nemwe mukomana akatorohwawo. Alright. Reason yekupwanya kufunga kwenyu mimi waifungidzira kuti panoitwa zvemadrugs kana kuti chii chacho chaifungidzira kwenyu? Ini ndo mafungidzira ndaita bhozi vanga vari veCID drug nevesapoti. Ndofunga vanga ne operation ichi yemadrugs. Ndo zvandakafungawo semunhu asingazive bhozi pavakati ngatipwanye bhabha ichi yevakomanawo. Ndakafunga kuti I think vane operation bhozi vakanzi vanga vane operation yange muno muEpworth. Saka ini yandakafira ndeyekuti haisi bhabha yevakomana vandiye hanzvadzi yangu. Asi vamwe vacho toratidza kuti vange vakadhakwa iwo mapurisa acho because pane vamwe vacho vaitonwa uyu mushonga wechikosoro uyu, vaitonwa tubhodhoro twomushonga wechikosoro vamwe vacho. Right. Ipapapo mheno chingave chidzidzo zvakare kunemi kana kune vese vari kuona. Ndofunga kana makaona, handisi kusapota hangu mapurisa kana zvakaitwa zvakanaka kana chiri chokwadi. Ndofunga kuti kana ukaona kuti vanhu mapurisa vari kunorara zvinoda kuita dzimweni dzenguva kana kunyarara kana kuwasiwa ita zvauri kuda kuita chinhu chakanaka. Because to be honest kutaura chokwadi pamberi paMwari, munhu anonzi mupurisa, munhu wemutemo, anonetsa kusungisa. Vanhu vaya vanodhifendana, anonetsa kusungisa. Saka pamwe pacho unozoita sei kuzokwarira mahara because anetsa kusungisa, unotokuwadzwa panyaya yachingotsikwa woenda uko anotanga kuramba kuvhura dhoke totambaita sei. Saka ipapo maifanira, ndofungidzira hangu kuti maifanira kuita sei, maifanira kungowasiwa ita zvawaita. Ini handa kuchinja nawo mashoko. Matauriro andakaita kandati pamwe maybe ndikutovabatsira kuti haisi bhabha yevakomana mauya nawa nepahanzvadzi yangu. Handa kuzoti uchizosvika pakudini pakundirova zvekudai ndaizoti ndizvakuita zvekurova vanhu ndisina kana mvura ndatombovadaira. Ndandakatobereka mwana ndakamira ndikati aiwa haisi bhabha yevakomana ava ndiye hanzvadzi yangu hapo. Zvanzi ari kuti chiko ndikati iyi bhabha yehanzvadzi yangu haisi yevakomana. Ndopakungoti atake for tangotorova. Aiwa, ipapo topanzwa right. Regai tidzoke kunhau yedu. Saka zvadai zvaitika, nhau iyi yakambobuda here pamasocial media, pamanewspaper kana kuti paTV kana pachii? Yakabuda. Noti nyaya ndishoenda kukoti yaitoti pandobva koti pese yaisekuita pasocial media. Yakambobudiswa futi nezimai. Ndisati ndatombotanga kurapwa. Vezimai vakauya vakandiinterviewa ndiri kuhospital nemwana. Vaiuya ndo vamwe vaizoona kuti zvafamba sei nyaya yenyu yapapi. Pamasocial media yaibuda. Ndakambozoiona futi panewspaper yakanzi The Zimbabwean. Ndakamboiona futi. Saka ikozvezvi mwana akura zvakadii? Mwana ane 7 years. Chii chaakunatsoitika now chikukurwadzai, chaakunatsoitika pamwana natsodonongodzai zvese zviri kuitika pane mwana? Pane zviri kuitika pamwana zvimwe zvacho ndichanzwisisa kuti nhau dzakatangira pakurohwa here kandi pane zvimwewo zvakuitikawo zvechivanhu. Zvingave zviizvi. Noti dzimwe dzenguva mwana uyu haasakwana nguva yekuti anobuda mazamu. Unoona mwana anombobuda mazamu, uona mazamu aya aparara pasisina. Mwana anotanga ane something chaari kuona ototya sokutovhunduka. Utoona kuti mwana ane simba kozvimutozoti afamba dini zviri kuitora ichi nzvimbo. Dzimwe nguva anogona kutadza kungorara usiku hwese angosvinura so akakutarisai kusvika kunze kudini kuchena. Unoti ukapepuka unongomwana akangosvinura kudai akakutarisai. Mwana mudiki amati ane 7 years andi? Ane 7 years. Achibuda mazamu? Achibuda mazamu. Uona gare mazamu aya aparara pasisina. Kana abuda mazamu anobuda ozodisappear kwenguva yakareba sei, madays, mahours, maminutes or machina. So donongodza ipapo. Kuti ndingati madays akati kana kuti mwedzi panonetsa kutsanangura hanzvadzi. Unotombona kuti nguva akatobumba utongoti ndo zvapo. Nekugara nofamba kwangu zvinhu zvanongosichiridza uzana mazamu aya pasisina. Alright. Chinga chishamiso. Alright. Ndo chekutanga. Chimwe chii chiri kuitika zvakare pane mwana? Obuda private parts otobuda heyari.
age yake iyoyo asasvika nguva yekuti munhu akutobuda heya rakudini neage yake. Saka zvinhu zvimwe zvinenge zvakutonetsa kuti saka chachi chakonzeresa kuti mwana adai so. But hai kana kungave kurohwa handizivi hangu, handisi mazvikokota wezveutano, but handifungidziri kuti kurohwa kungaita kuti mwana azobude zvameno. We don't know. Ko chimwe chii zvakare chiri kuitika? Nekuvhunduka chimwe chinozondinetsa ka wakaona zvinhu zvakudai soka unenge uchiti genimbotry kufamba. Ndinonzwa kuti chii chakuzotoro nzvimbo. Asi chinondinetsa one, baba vacho havabvume kufamba. Havabate mwana, havabvunze mwana, takasiyana hedu. But chero chinzi mwana ndewako. Unongobatawo ndikakufonera kuti mwana arwara ndamuhospital. Unongoratidza kuti une chido. Hapana siuza kuti zvinhu zvakaoma. Chero kati hauna mari but ungoratidza kuti ndine chido, hakuna munhu ane mari. Tese tiri kungovavarira. Havabvunze mwana, havabate mwana, ukati ngatiende kwakati anongoti chaenda. Panosvika mazuva ataura obva angoti handina mari yacho. Ende pari zvino tototi already handitaure navo, vakandibloka paWhatsApp, vakandisa pablacklist pamacalls. Chero ndakatisa problem nemwana, handina maudzira ndokwanisa kuvaita. Saka ndo zvinhu zvimwe zviri kunyanyondinetsa kuti saka chachi kana vane zvavakaita vachiteka advantage kuti mwana uyu akamborohwa, kana kuti vanhu vangotekwa advantage sekuti akambodini, woitawo zvavo tsoro dzavo dzavanenge vachiita. Handizivi because kana ari mwana wako unofanira kurwadza kuti zvakuitika pamwana wangu hazvichazi normal, regai timbofamba tinzwe kuti chii. Kwandinoendawo kunongonzi hama dzake dziri munhu atanga kubvunza kutanga ndibaba wake, pobva manzi hamba yake vari kupi vanhu wangani, vanhu vari 2. Saka inini zvimwe zvavanhu ngonozvidaira bosi nandisi hama yake, ndiri amai. Zvinhu zvida iwo baba vacho achizvidairira, asi baba vacho havabvume kufamba. Kuna mbuya vacho munombova nengena here? Mbuya vacho munombova vanoti kudii? Ambuya acho izvozvi vakugara kuDande, havachazogurwi kumba kwavo. Handichanogona kutaura navo. Ini pandaifamba zvitaurwa nengoti hainyaya iri ngotaurwa nemapostori pekutanga. Ndozoona kuti kwandinogona ndichifamba kwese, baba mwana vari kupi, kwamba yake vari kupi, baba mwana vari kupi, amba yake vari kupi. Because kana uchiti iwe kuti hausi kugona kuchengeta mwana wako atitika, ndouclaima maintenance wotoya neloya kuti hausotopa mwana yemari, haubate. Chero ukatonzwa kuti mwana wako ari muchipatara, ndotofona kuti bani munhu achishanda nefoni, haabvunze kuti ko mwana uyu zvamakati makaenda kuchipatara zvii zvakazoitika. Saka zvimwe zvinhu futi zviri kundinetsa. Alright, pamaintenance makaclaima hamuna kuiwina here? Pekutanga ndakailuza, pechitatu ndakazowina. Maintenance inoluza, munhu wakailuza chirudzi maintenance? Luzira vakaita vangasinganzwisisawo mapoints angu kuti ishe wangu, mari yamuri kutaurai according nesituation hazvindikwaniri, dai matiwedzereiwo, ini ndozowedzerwa nechi nekumwe. Bhozi mwana uya ainwa sodium. Sodium liquid zvinoita $18 bhodhoro. Kuti apedze mwedzi anoda mabhodhoro 2. So inoshanda basa rei? Yekuti anombotanga kugwinya. Akanzi mafitsi, akapiwa tumafinamba 20 mapiritsi kuti vakamupa zvotanga kuti wese. Vamwe chiremba kati anogona akadisturbeka paakapinda mutrauma. Ndo zvinokonzesa futi chi mafitsi. Kuti mwana yakambopinda mutrauma. Zvimwe kuda zvakanoafekta brain. Wadaro mwana ngenda exercise, hakuna exercise yemara. Ndinoenda katupe mwedzi. $15 munhu wandakatochemawo naye. Bozi ndiri munhu wani. Ndivana noenda kuchikoro, ndinoloja. Kwandindaenda ndotsvaga munhu anosara nechi nemwana iye anogona kufamba naye. Ndinomukira kumbari unomukirwa nafo kuti ndinotengesa. Ai mwana anenge ade munhu kusara naye. Saka ndakaudza kuti at least wakaniwedzerawo mari yake. Bosi pandikazopedzisira kanzenga ape $100. $100 anozisa panenge akuda. Usati anoregedza kuisa. Angona kuti kana iri mwedzi unozisa mwedzi unoya kana umbokudzawo mabhikosi. Mwana anenge ada mushonga, anoda mapamba. Ane chikafu chimwe chaanodya chasinga haodye zvese. Ane zvimwe zvacho anogona kutsenga zvimwe agona kutsenga. Saka tine chikafu chimwe chatichifanira kuti sei kumutengera. Saka unotoona kuti chero $100 nduza zvakaoma. Ndakamboisa mubvunzo kuti dai tiri tese, tiri murume nemukadzi tiri pamwe chete, kutoisa $100 apo tiri kumira free. Waiona kuti inopedza mwedzi here. Because major takazosvika pakuti mwana ngaitwe medical. Medical yakaita ndiye mazigi. Inongoshanda kumagovernment. Kana nekuPeacemas kwavo ikoko. Haitenge mushonga pakawanda. Ndikangoenda kuparire nyatondopiwa kadi ndobhadhira mabhedha zvovharana. Haitenge mushonga, haina, haitei matesti, wani inotorambwa. Alright. Saka hai matauro kuti mwana haana chaanokwanisa kuita. Saka pamunenge muchifamba imimi muchienda kwamunoenda kungave kubasa kupi nekupi, because ndimi baba ndimi mai, mwana anenge achisara ainani.
ndakatsvaga musikana anosara nemwana nokuti mwana wangu first born ndikamisa kuzambia kuita nursing. Saka ndakatoona kuti ndikaramba ndikangogara ndichiti mwana ari kurwara zvakukwadza vamwe vana vese, bhozi vana school fees inenge ichibva kwandiri, chikafu chinobva kwandiri, chese chinodiwa chiri kubva kwandiri. Saka ndakatsvaga munhu anosara nekuti ndikwanise kumboti ndibatewo cheuviri, bhozi hakuna munhu anomboya chikupa ngoti wakagara. Tinopanzwa. Mataura zvekunhaurwa yekumbofamba kwamakaita imimi kuvanhu vechipostori. Kune vanhu vechivanhu. Makambofamba here? Kana makambofamba vakati kudii? Handina pandakasiya hanzvadzi. Kuchivanhu kwacho ndichingosvika ndinongoudzwa futi mubvunzo umwe chete kunzi baba vari kupi, ambuya vake vari kupi. Vanhu vangani? 2. Ndakavati ngatifambe, vanongoti tichafamba asi hapana anoda, kunyanya baba vacho havatoda. Vanenge vachipa excuse kuti kudii? Handisingazivi kumabasa kwavo. Alright, kana maybe kana iri excuse yemari kamunogona kumbotsvaga mari kamubhozi ichi ndinofungidzira kuti change chakakosha kuti mwana apone. Ipapo ndiri kupanzwa hanzvadzi. Ndakatombosvikawo pakutsvagawo yangu mari kuti handikukwidzikei, tiende. Kana mune kwamunoziva tiendewo. Ini kwandoziva tiende, ndinoti zvinhu zviri kubuda zvakadini, zvakafanana here, havabvumi. Izvozvo havagona kutaura neni. Kana ndakaita problem mwana ndikwanisa kutaura nawo, vakandiisa pablacklist, WhatsApp vakandibloka. Ko munombotsvaga ndobasa ravazukuru ana atete, because kunetsana kurimo muvanhu. Handisi akafukidza dzimba matenga. Kunetsana kurimo muvanhu, anogona kunge pamwe kudawo mimi munogona muchitaura mashoko anorwadza kana chichi, munhu ongoti aya kunyarara kunokonda kuti rakaindibloka. But munowedza kutsvagawo mediator. Ipapo chokwadi ndiri kuzvinzwa. Munhu akatombonditi batsirei chimira nemwana mukoma wacho. Ukaona madzi uchiti hanzwisisi tani tionazvo, munhu unofanira kuti shungu nemwana wako. Kuti ndakamboedza asi zvadini? Zvaramba. Nyange pakanzi padoda mushonga ndichitibatsiro nemari, ona testiri kuchoko mari yakati. Ndibatsiro anongoti anogona kuda kuzondikwereta ndichakupa. Ukazomuti chindipaka mari yemunhu anoda kunzi ndakandokwereta here mari yacho. Saka zvinhu zvinonetsa. So kune vakakutarirai vese muri veZimbabwe munoda kuti kudii kwavari meno, kana mune zvimwe zvimashoko amuda kutaura nguva ndoye kune vakakutarirai? Muri yeZimbabwe kune vakanditarisa panguva ino, ndinoti kana kune vanhu vanoziva kunobatsirwa, kune munhu anyatsogona kuti andibatsire, ndinokumbirawo mundizivise ndikwanise kubatsirika. 2 machallenges andiri kuita, ndaita amai, ndini baba, ndinoloja, ndine vana 4. Vana vanoenda kuchikoro, vanoda kudya. Dzimwewo dzenguva ndinotomboita kana 2 weeks ndiri muhospital nemwana. Zvese zvinhu zvakangomirira, icho ndakatopinda muhospital ndichidzoka nongozo zvese zvakandimirira. Kune vanokwanisawo kuzondibatsirawo, vanogona kuzondibatsirawo. Alright, saka nhamba dzenyu, daidzirai nhamba dzenyu vakubate ipapo. Nhamba dzangu dzinoti 0773 423 225. 0773 423 225. Apa muruda vanobatsira nenzira dzipi apa, because vabatsiri vakasiyana siyana? Inini handisi kusarudza. Chikuru kuti mwana wangu kana zvichinzi zvinoita kuti apone zviri izvo zvakuitika izvi, ndoda ngoti mwana wangu handisi kusarudza kuti munhu ende upi akaita sei, ndikuda kuti vangobatsira mwana wangu. Right, muri yeZimbabwe kune dzimwe n'anga dziye dzatinomboona ka pamafacebook apa nepamaYouTube painternet apa nemaprofita vachiti vazodai. Ndofunga mama wasvitsa chichemo chavo kwamuri vabatsiri, kuti munokwanisa kuvabata, nhamba dzavo ndavapa, mobata kana muchibata matare acho muchiita zvamunoita, chikuru kuti mwana aite sei, aponewo mwana, zvinhu zviite zvakanaka. Mugouya pano vagouye pano mama vachipupura. So mataura hope yekubatsirwa kumaprofita kana n'anga kana chii zvese handiti ka. Alright, Ningrini, buya lapa komiso kuya pakamera panapa. So panapa nhau iyi tina Esther, atoda kuti angoitaure mururimi rwendebele. Nhau yacho yakati rebei, but Esther uchangobata main points, problem yakaita mwana achiri mudiki, kurwa kwakamboita, nezvaakuita zvekubuda mazamu, kuzouya nezvaari kuda ikozvo izvi.
ngokuthi in few minutes vachele unazo simzinzwi kana une nzara totanga tambokupa chikafu. Linjani sihlobo zami, linjani sihlobo zami. Namhla silo mama kuthiwa ngunabani? Onzima mani? Mazita rinye. Priska Dineflin. Mayani? Flini. Silo mama wethu Naflin. Ule ndaba yakhe abuyelayo kithi ekhuluma ngokomntanakhe owayele 2 months owatshaywa ngamapholisa kudala. Then karesi umntwana sele 7 years uhlangana lama-problems okuthi yena kasakwanisa ukudla kahle, kasakwanisa ukuhamba njengabanye abantwana. Njalo nje yena ubekhuluma ukuthi kukho konke lokho okwenzakalayo ukuthi umntwana wake watshaywa kudala, wake watshaywa ngamapholisa esasemncane le 2 months. Ayisikho kuphela okwenza ukuthi yenze egule ngoba kule nto ayicabangelayo ukuthi kungabe kuyinto eyenzwa spiritually ngoba umntwana ukhula ama-breasts njalo onke ama-private parts akhe kulezi zinto ezikhulayo zitshengisela ukuthi umntwana kuphuma izinto eziphuma kumuntu omdala yena esasemncane sale 7 years. So umama ubekhuluma esithi if kungabe kulama-prophets kumbe ngabe kule nyanga ezingakwanisa umnceda zingamdinga kunamba azilethileyo lapha bekwanisa umnceda ngoba kuyamhlukuluza nguye yedwa omgcina umntwana lo ngoba ubaba yena ngokwakhe kafuni ukutshengisela i-full support phakathi kwindaba le hambe eyenzakalayo yokugula komntwana. So linganceda sihlobo zami ukuthi limncede umama ngabe kuyinyanga ngabe kungama-prophets uthi yena vele kakhethi kodwa ufuna ukuthi umntana akhe aphole.